Davosi, yakutongino chamisira nhasi yakutongino chikiwa. Vamugabe navatangira vakatomboshare platform kuDavos. Hapana chinoshamisira, it's just a private club. Inosangana vakuru vehurumende nemabusinessmen. It's just a private club. It's not the World Bank, it's not the IMF, it's not the UN. Davos inongobatsira kuti unosangana nevanhu muchitaurirana, muchisangana nevanhu muchitaurirana. Izvo ndizvo zviri kuitwa naMnangagwa. There's nothing new there. But kuti munhu iyeye azouya achiisa mari munomu, munofanira kunge mune real reform, munofanira kunge mune structural reform. And everyone knows kuti ava vakuruma ava hapana chavanofa vakabuda nacho. The very fact yekuti vakaita coup, the very fact yekuti vane these structural issues dzinobva pakuzvarwa kwavo means kuti havana kwavanofa kuchienda. They are arrested in their prison of the contradictions that created the coup in November of 2017. So they can't walk the talk. Muda structural reform, civil servants, akawandisa ma ghost workers, can they make them go at home? They cannot do that. Size ye, ye ma soldier, size ye ma CIO, size ye ma purisa, yaka kurisa, can they fire those people? They can't fire those people. Commander Agriculture, which has spent $2 billion in the last 2 months, can they do away with that? They can't. Can they give us a free and fair election? They can't. In fact, danger tato na izvezvi, ndeyekuti havachada election, vada kupostpona election. And my suspicion tichataona kama ka jealous mawarire judgment kekuti Zeki is not ready. Tikuvaona tikuvaziva zvavari kuita. Mati imi zvakakosha kuti vasati vatanga kukwezva vekunze ava vatanga vagadzirisa zvinhu munyika umu zvakaita semitemo. Mungape mienzaniso yacho here izvi zvinoda kugadziriswa? Chekutanga tine nyaya yelegitimacy muZimbabwe. Ari kutonga havana kusarudzwa nevanhu, vari kutonga havana kuenda maelection, vakatora simba neku hongu. They can argue kuti Mnangagwa aiwa akateerwa mutemo, Mugabe resigner, but the fact of the matter is that Mugabe was never going to resign pasina military coup. The fact of the matter is that kupinda kwemasoja mustreet kwakachinja zvinhu. So tine crisis yelegitimacy. Then number two, political and institutional reforms, including nyaya yeconstitution. Constitution now needs to be amended to make sure that section 212 yakaabhizwa pakuu. Haisi yakaabhizwa. To make sure that there can never be a coup in Zimbabwe. Then tuda kualaina mutemo ku new constitution. So zvese zvakakosha. Number three, tiri kuda iyo maeconomic reforms acho. Maeconomic reforms akadzama, mari hakuna. So we have to resolve issue ye currency yatinoshandisa. We have to resolve issue ye liquidity. We have to resolve crisis ye banking sector. We have to resolve nyaya yekuti we are not producing. We have to resolve nyaya yekuti there's 95% unemployment. We have to resolve nyaya yekuti hakuna pachirungu gross capital formation, migwagwa, ma railways, mvura, madamu, hakuna. We are behind by 40 years. We have to resolve nyaya yekuti we are not competitive. We have to resolve nyaya yekuti kune zvimaparasitao zvakawanda zviri kungodya mari. We have to resolve nyaya yemadiamonds, yemamineral sector, nekubiwa kwakaita madiamonds, $15 billion. All these things need structural reforms. And varume ava hazvikwanisi kuti vazviite because the way they were born, vakazvarwa nekuu, saka kuu yakacreata macontradictions anoramba akavasunga because kuti vasunungure vanenge vakutobva muparwa. So hapana chiba chichabuda kunze kwekungoreva nhema dzakaimbwa naXQ. Ko zvavanga vachiti vaisawo mitemo yavari kuendesa kune vekunze vako vachiti vanhu vanenge vachida kuti vaburitse mari dzavo munyika vanokwanisa kuti vange vachiita zviri nyore nezvimwe zvavari kungoti varerutsa varerutsa mubhuku ravari kuti handbook ravari kufamba nare. Handbook rogona kunyorwa iko zvinhu. You cannot get a cent out of a bank. So how does an investor invest in a country where you can't get a cent out of a bank? Zviri paground izvi. So kutaura hakuneseba, kureva nhema hakunese. It's what is on the ground. Isusu, I'm a lawyer, I'm a top lawyer in this country, I run a law firm. I cannot get my clients' money out of Zimbabwe. Ndine mumwe vamwe mai vakatengesa imba yavo. She can't get your money outside Zimbabwe. Vangu vatoita mortgage bond kune nyika. So this is facts zvandikutaura zviri kutoitika. So how do you lie to people and say you can get your money? Mari yacho yambobva kupi?